pamusoro uriyo kwa Magaisa pamusoro vakuru vese vemusha uno pamusoro vese vanoremekedzwa. Ina handina mashoko akawanda andingataura nokuti ndanyora chinyorwa changu chekurangarira mukomana uyu ndikachiisa kune vanonzi veCrisis in Zimbabwe Coalition. Vakandikumbira kuti ndinyore ndichipa uchapupu hwangu hwokuzivana kwandinoita naMagaisa, asi chatine nguva yakati rebei tichizivana kubva kuma90s, asi ndakavaziva vaitamba nemwe shamwari yedu yainzi Leni Mojongwe. So kuvaziva kwangu takavaziva tiri kuUniversity of Zimbabwe ndokuzovaziva vashanda kukambani yainzi 3Gs Godland ndizvo kwa mafumi ndokwavaishanda vaMagaisa. Saka Jongwe anga ari president weSRC paUniversity aipota achindopuwa utesve hwokuti anorana sei vadzidzi, asi vanga vane influence yakaoma ende vaitererwa zvakanyanyisa. Ndinorangarira gore rero vaJongwe vakawana scholarship yokuinda kuCambridge, asi vanga vachedzwa nevakomana vemusangano, vakomana vana president chamisa nevamwe vava vanhu vamurisizvi zai vari panapa kuti uya tishande tese. Tikanzi iwewe zvawanzi nevamwe vako ita zvichimbomira zvokuinda kuBritain ungoita zvori kushedzerwa nevamwe vako kuti uiti, akatoteerera Jongwe kuita izvezvo. Iniwo muna 2008 ndakamboshedzwa nevakuru havasipo vatsvangirai kuti ndishande navo mune zvavaida kuti nditi. Ndikafonera mukuru ari panapa vachamisa ndikati ndapuwawo mashoko akati, asi ndapuwa scholarship yekundostadha kuAmerica kuUniversity of New York. VaMagaisa ndonguva yavakashedzwa vazvinzwa vakanditi ko shamwari kwanzi uite basa rode. Ndikati ndandambonzi ndipeita zvakati zvikaina vaMagaisa inde ako kwauri kuinda, asi pane zvatichakupa kuti uite. Saka mukatarira zvinhu zvatanyora kana zvavanyora kana mukaenda paTwitter tatisingangonyori zvebvokomupfoko. Zvinhu zvacho zvanga zvakatorongwa pani pavaiti izvi Ruhanya. Ina handikwanisi kuti ndiite izvi, pane zveninota iwe ndandita zvakasara. Mukaona pandaTwitter ndichinyora zvinhu zvakasiyana siyana pamwe nendatotumwa navaMagaisa kuti ndaunoita zvakati ndaitoteerera ndotoita izvezvo. Pakashaika shamwari yedu Tehwa vanga vari kuUK vakanditi Ruhanya, rufu rwaTehwa rufu rwedu, it's our funeral. Chindaunoita zvakati vakatumira mari vamahiya vari pano kuti chindai munoshanda basa muchidai. Inini ndichanyora obituary, vakanyora obituary yaTehwa Mavinga, inini ndazonyora yavo. Saka ndichanyora kuda kutaura zvakawanda, asi chinyorwa changu chandanyora muchidimbu chakanzi izvo: Alex Magaisa, an organic intellectual in the Gramscian sense. Alex Magaisa, an organic intellectual in the Gramscian sense. Kana munhu achinzi organic intellectual akasiyana nevamwe vayo munoti vakafunda akati vana muzvinafundo kana kuti anonzi mapublic intellectuals akasiyana. Organic intellectual munhu akanzvera, munhu ane utesve, munhu ane njere dzinoshandiswa kuti society ive nepfunduso. So organic hwangu rwendinotaura muchinyorwa changu ndokuti vaMagaisa vanga vari an agent of class projects. An agent of class projects munhu anoproducer, munhu anoita reproduce, munhu anoarticulator, munhu anoita articulate maideas anoshandiswa nevanhu vanotonga. Ndosaka muchiona vaMagaisa vanga vakatorwa nomutungamiri weMDC the late Morgan Tsvangira kuti ashande navo. Vanga vasingangonyori zvekuti tifare tichinakirwa, vainyora zvinhu zvokuti kana zvikanyorwa zvigadzirise problem yemusociety. Ndosaka muchiona vachakutaurira vamwe mapoliticians kuti vaida vaMagaisa kuti vaMagaisa vanga vasinganyori kuti ndangonyora vanhu voerenga munaka. Chinyorwa chavo chaifanira kuva nepundutso, chaifanira kugadzirisa maproblems esociety, chaifanira kurivhila zvinoonekwa mberi, yaiva n'anga yeruzivo, a prophet of knowledge. So vaMagaisa
saka asi munhu zvinotirwadza tinotaura dai pati murume wekinda kwake kunorwadza kunonyangadza tinoshava kuti kosei iye ari ashedzwa kune vanhu vasina basa vakawanda wanda basa vatitora ivavo asi mwari ane marongero ake mwari anokuita kwake zvandanyora ini kuti Magaisa and organic intellectual in the grand sense inobudiswa necrisis coalition vanonzi vana vavhavha ndo vachaibudisa chara kuti akasiyana chii nevamwe vanhu vese vanongozvivakadzidza kana isiwo tinonzi vana Dr. Ruhanya asi hatisviki tatiri zvinin'ina aitotichedza ati Ruhanya nhasi nyora zvakare mukaona pambende ndichinyora ndinetsa nevanhu nendatumwa ndatenda